Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno kwatiri munzvimbo yeGoronzi. Sekuona kwamuri kuita handina kufamba ndega, ndafamba nasekuru vangu vairamuka. Ndaisa zvanza zvangu kasekuru. Makasimbai. Aiwa, tiri nani chose. Zvizivisei mhuri yeZimbabwe kuti ndimani. Salibonani Mahlangu, igama lami nguMahlangu Qhamukani eSlobela esigabeni saseMakhulu, yiko la engiphuma khona. So silana namhlanje sihamba eDrumas Media, sila eGoromonzi kwelikaMthaniya eHarare. Ndivo vamwe vanhu vanositaura patinoburitsa nhau vachiti nhau dzenyu ndedzekunyepa, nhau dzenyu ndedzekunyepa. Saka tati aiwa nhasi handingonopedzera nyota patsime. Tisingapedze nguva kamuri yeZimbabwe, nhau yatauya nayo muzuva ranhasi inhau inonzwisa tsitsi yemurume akanetsana nasahwira vake vari kubhawa, akazopedzisira ashandisa banga ndokuwanikwa achifa. Afa kudaro murume uyu akasungwa akaendeswa mujeri, akapika akapedza. Asi nhasi patanga rimwe dambudziko. Tinogara tichizvitaura kuti ukaripira nyika kune imwe mhosva inonge usati waripira. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Vachele kule. Namhlanje ndibona siphethe udaba olukhona. Namhlanje undoda lo nandimbonile lapha endlini ulele uhlutshwa yile nkinga ukuthi sake simtshele ngendaba zokubulalana lezi amabhemba, hlokanani namabhemba Mahlabezulu. Namhlanje undoda ulele lapha endlini akasakhoni, uthe uyalibaleka icala, wabulala umuntu, uyalibaleka icala liyamlandela, uyalibaleka icala liyamlandela. Namhlanje ulele lapha endlini ubolile. So into efuze ukuthi yenzeke khona manje ayisafuni isibhedlela, ayisafuni abantu abanolwazi lokuthi bangakhona ukuthi bampholise, kodwa sokufunakala ukuthi yena akwazi ukuzihambela, yena ayoxolisa emndenini lo la awona khona la bulala khona umuntu and abantu abahlukane namabhemba. Chokwadi kuurayana chinhu chakashata. Asiwo zvakare ndabva ndafunga kamboka Leonard Dembo kanonzi mutadzi ngaaregererwe, mutadzi ngaaregererwe. Kunyanya zvikuru sei kana munhu achinga aripira matadzo ake anofanira kuti aregererwe, nekuti atendeuka akuda gwara rinowirirana nevamwe. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Love Momos. Asi vazhinji vanozivani kuti kagogoda. So far ndirikugara vanonzwa Mwaira. Dambudziko rangu randinaro ndakaparawo mhosva yangu handichanyatso remember kuti 2001 ronzi kwaMwaira ndakanetsana nomwe murume ainzi Pedro. Ainzani? Pedro. Ndanetsana nemurume uyu asi takasipisa takuti taenge takutenga zvinhu zvekupanichana ndobva ndamusvika nebanga kusvikasvika pakuzofa zvake after 3 days ndikasungwa ndikagara mbiri ze7 years. So ndabuda ndakawarairwawo ndo paakazobuda izvozvi. So ndakakuwara musi wa 14 November last year 2024. Saka ndaingoti zvingoro accident. Mamuri kupapa? Ndiri kuSouth Africa. So ndazouya kuno kumanje ndakarara ipapo panapa ndirere pano, ndopakauyawo muprofita uchidhakwa
ndopakati unotendere kuti ndikubatsire, ndikati ndinotenda. Ndopakanditi nini takandoprofita, zvikanzi unoswere kuti iwewe wakandiuraya. Ndikati wakuuraya? Zvikanzi iwe haundizive. Ndikati Pedro. Zvikanzi ehe, shamwari yako cheche wakandiuraya, saka ndakuda kuripwa. Zvese zvawakaita zvese izvi zvindini, pasina inini tauri kunyatso zvakanaka. Zvese zvawakaita izvi zvindini, saka tichatokusiya kaukanga uchinge wandibhadhara. Ndiri kuda mombe 6, ndikuda mombe 3 nembudzi 3. Unotsvaga sisi wangu. Ndikati kupi? Zvikanzi handizive kuti munhu watsvaga kupi, asi hama dzacho zvacho kuti ane apo neapa watakuziva. Saka sofa ndirokumbira hama dzangu nevana veZimbabwe vakateerera vandibatsirewo. Handina kana chandinacho, kana mbudzi chaiyo, kana huku, kana kita, handina. Kozoita weukama wakundiramwira mukadzi. Zvino mukadzi anosvikawo pakuneta kusunguzimba rakondisiya. Saizvozvizvi anogona ngondisibuda kana akati akwenda kupi. Jesu anoswera ari pano, akuenda kumaricho kunokwenda vamwe, achingoti ari kuchengeta iliri. Vana kuchikoro havana, ndanovabhadharira. Kuswera tokosvika takarara kudai, zvonda zvacho neti vamwe zvinopfuura manje hazvipori, zviri kutopamhidzira. Saka ndaikumbira hama dzangu, kana paine anokwanisa kundibatsirawo agondibatsirawo kuchipatara. Ndinongoenda chingonzi enda unodhireswa kumba, enda unodhireswa kumba. Idzo dzimwe hama dzangu dzinofanira kunge dziri panapa hadzipo, vanenge vafundisa varongotsamurira mukadzi. Muri wangani mumhuri menyu imi? Mumhuri medu takazvarwa tiri 7, pa7 4 akafa, saka tasara 3. Vana vacho hapa ari kwamutoko, akarorwa kwamutoko. Vana vacho mukomana aripo, anenge atongonzwa kunzi mauya, akati rega nditize. Atotiza anzwa tauya. Nechikoti chekudaro because ndaifanira kunge ari responsible nekundigezawo, kundikirinawo, but mabatsiro acho ari kundiita haasiriyoba. Mabatsiro acho ari kundiita. Ko ndokudzosai kumashure, pamakazorwa mainge makadhakwa here? Mainwa doro here vanhu imi? Takabvenge tichimwa doro tiriwo kune rimwe purazi. Tichaimwa doro kune rimwe purazi, zvikanzi iwewe uri kunyenga mukadzi wangu. Mukadzi wako upi iwewe? Zvikanzi Memo. Ndikati ini handina mukadzi wako anoda kunyenga shamwari, asi ungoti naMemo tiri vanhu vanongowirirana. Zvikanzi ndopakasimuka bhatura chihunimba anitema kudaro. Ndifanira kundonga doro randinaro ratatanga ndinaro randatenga ipapo, bva mhangara kumapurisa. Mhangara kumapurisa, mapurisa akati tichazozviona mangwana. Tienda kumba. Ndaenda kumba inini, chikusvika kumba ikoko ndobva ndasvika zvikanzi iwe ukutopinda mumba imomo chenjera, Pedro aripo apa, chenjera ngana kupisira namba imomo. Ende zveshuwawo hazvina kumbotora 2 minutes ndikuti rega ndicheke muriwo, ndichingobuda panze kudaiwo tikabvudza nodhumana patondikashikira. Yatova imwe hondo yakutotanga yasvika, ndakazomucheka nebanga. Munoera chii? Ndinoera moyo. Munoera moyo. Moyo chirando. Chandanga ndichida kamoyo ndechekuti nekuti nhau iyi ndeye mushakabvu,
izvozvo so kuuya kwedu anenge achitoziva kuti kune vanhu vari kuita sei vari kuuya ende zvese zvichaitika kana paine mabatsiro atokwanisa kuita anenge achiziva kuti muchadai mufi ndiye anenge achitungamira. Saka ndanga ndichida kuti imi munyatsotaura chokwadi nokuti chokwadi ndima ichiziva pamainetsana kudaro makatorowo here zvechokwadi mukadzi wacho kana kuti manga musina. Apa panoda chokwadi chaicho nekuti iye wacho anenge achinzwa ndo panobva kukuregererayo zvakare kana kukuomeserai. Ndakanga ndisina yanguva friend ndikuti yenge iri nguva yenzara iyaya. Saka ndaishanda painzwa indafudza ndakwanisa kuwana shuga. Saka itowa advantage kuti zviri asi shamwari kaungasvike nenzara kashuga ndinayo shuga basi mazuva yana ichiri bhacho rangu nasenda nemukadzi. Saka nekuda kwevanhu manje ndo vakaita makuwa zvanzi iwe mukadzi uyu ari kudanana nani na love more. Paive pasina nyaya imhepo dzakasimuka yeri nemakuwa. Imimi makapikira makore enyu mati 7 mukapedza hongu 7 ndikapedza. Saka takuchienda pakukuwara kwenyu matimi makakuwara makaita accident hongu makakuwara chii exactly paaccident yakaitika? Tichikuwara paaccident handina chandakakuwara. Tichinosvika kuhospital ndakanzi ndakuwara tumabhonzi emusana. But pandakamira ndichinzi ndiende kunovhiyiwa kuti vatarise kuti vaone kwanise kubaridza mabhonzo iyayo hazvina kwanisika kuita pakati nonokei ndobva tasiita zvironda zviayaya anonzi mabed sores aya. Saka ndo ndakaita both sides ndo andinawo pari zvinezvi yekuti masofa ndane dambudziko rekuti handina mishonga handina anondikirina kana pana atondikirina after 2-3 days. Sometimes vanosvika pane honye ndakangoda izvozvo ndiri zvinezvi mukadzi wangu anoti izvo handizvigoni. Ari pano here mudzimai wenyu? Varipo. Alright. Ndinoitwa Emily Kudenga. Ndinodoka ndikumbirawo rubatsiro rwekuti murume wangu aone mabatsirirwo angaitwe. Murume wangu akaita accident aishanda kuSouth Africa. Saka takaendawo kumarondera vakanditorwa Excel vakanzidzokerai nawo kumba. Tikaenda nawo kuParinyatwa vakanzi endai nawo kumba. Takangokwanisa kubatsirwa rubatsiro rwekuti vakangosukwa chete zvikanzi moenda nawo kumba motsvaga nesi angakwanisewo kupota achivacleana every day. Ininiwo handishandi ndiri mukadzi asingashandiwo akagara wane vana vake 4. Ndaitova ndichibatsirwawo nemurandarume wangu iye akakuwara iyeyi. Saka ndinotozviso kune vanhuwo kuti vandibatsirewo pesewo pavanokwanisawo napo. Ko ndanzwa murume wenyu achiti ari kuzosvikira pakuita honye zvichireva kuti dzimwe nguva munenge mangomusiya akadaro? Ichokwadi. Sei muri kumusiya akadaro? Hapana vanenge vachizokwanisa kunge vachindibatsira kuti akwanise kunge achigezwa. Nekuti tinoda kuti ruzhinji rweZimbabwe rwakatarisa pane ino nguva kana ruchida kubatsira ruzive kuti kana tikapa rubatsiro urwu mudzimai wacho achadai. Saka muri kuti imi munenge muchinetsikana papi exactly muwane mabatsirirwo amungakwanise kuita? Vakaita vakatongoti kuzasi kweso kwakatostroke kuzasi kweso. Saka kuti ukwanise kunge uchivapindura uchivadi uri 1 hazvimbokundiki. Panotoda mumwe munhu wokuti panotoda mumwe munhu vanenge vari vaviri vanenge vachitobatsira. Asi toti izvo mishonga yawanika imimi munozvitirwa kuti hamukwanise still kuti muvabatsiremo? Ichokwadi. Panotoda katone vanhu vechirika vanenge vachibatsiridza.
manje semanzwira andaita ekuti hapana kana sendi angazowanika here munhu angade kungouya kuzobatsira pasina chaanenge achiwana. vanhu havadikwana pasina kana sendi. Wangu muri yeZimbabwe ndofunga nhau yatiinayo muzuva ranhasi muri kuinzwa ndo nhau yamukoma Love More vari kutaura dambudziko ravo kuti rakafamba sei, uyezve manzwawo zvakare vadzimai vacho zvavari kutaurawo zvakare. Ndofunga manzwa mukoma Love More achitaura kuti vari kunetsekana zvikuru pakuwana rubatsiro rwekondisheni yavanayo, vasi kukwanisa kunge vachizviyamura mune zvakawanda. Manzwa dambudziko rehonye ndorataka tiri kubvunzawo zvakare kumudzimai kuti ko zviri kuzosvika pakudai sei. Mudzimai manzwawo zvakare zvaataura. Pari zvinoka regai titaure nehama neshamwari tinzwe kuti vanotiwo kudii vavakidzani, nekuti kuuya kwataita pano ndisahwira wavo atishedza kuti huyai mubatsire mhuri iyi. Naizvozvo tisachataura nevamwe vakawanda yechochi tsvambe kwamuri mhuri yeZimbabwe vari kuda rubatsiro. Hameno rubatsiro rwamunokwanisa kunge muchivabatsirawo narwo. Ndisingasiye kavana sekuru vangu vaera moyo, mamona mumwe muera moyo atambura pano ari kuda rubatsiro. Vanotoda kuti vabatsirwe dambudziko irori ringe richipera. Ndinoitwawo Rudo zanga ndakamirirawo purazi rino reSt Michael Estate riri purazi rinonzi raMaushe kubhinda 6. Ndiri kutaurawo nhoroondo yangu yandinoziva nemurume ari kurwara uyu watiinaye musha medu muno anoitwa Love More Kagogoda. Murume uyu ndakatanga kumuziva kare tine makore akawanda kunana 1990 kunova ndonguva yakanetsana nemurume wakanetsana naye vakasvikawo pakuparara murume uyu vachirwisana. Ndo mazira acho andinoita. Zvadaro izvo nyaya yake akanoipikira kujeri akadzoka. Apedza kudaro akanga uchishanda zvake akaenda kuSouth Africa achishandira mhuri yake nevabereki vake tinavo pano. Saka kudzoka kwaaita gore rino richitanga akauya asisiri kufamba, ari kurwara makumbo ese aya haachafamba, akanzi akuwara musana. Naizvozvo rubatsiro rwatiri kuchema pano inyaya yekuti semunhu asisiri kumuka ari kudawo rubatsiro rwemapamba, anodawo chikafu chekudya paanogara, anotolojawo. Vabereki vake munhu akura, mai vacho havachakwanisawo kuti vawanewo rubatsiro rwavangaite. Naizvozvo taingochemawo kuti dai tawana vanobatsirawo tichiwanawo mishonga yekuti achiiswa maronda aya ari kukonzerwa nekurara uku pakutosvika pekubuda honye chaidzo nekushaya vanhu vanobatsirana kumusimudza, nekuti mudzimai wacho ari oga haakwanise. Hama dzinombouyawo dzichizama, asi dzimweni dzenguva vanenge vaendawo kumaricho kuti vawanewo chekuti aone chekudya. Poshayikwa zvino anomusimudza. Vazhinji vamwe vanoendawo kumaricho. Saka tachikumbirawo kuti tingabatsirwe sei kuti tiwane vanhu vanotibatsirawo vanozvipira, towanawo mishonga nemapamba nechikafu chake chekudya, mishonga yemarwadzo, yemaronda. Ndo zvatati tichichemawo mhuri yeZimbabwe kuti dai matibatsirawo, nokuti kana munhu osvika pakuita honye tese tinobatikana kuti zvinotoita sei kana ari oga mudzimai haakwanise. Saka ndo chichemo chandinacho nemukomana watiinaye anoitwa Love More. Mhuri yake inoenda kuchikoro, anobatsira hapana, mukadzi haashandi. Ndo mazira andinoita mhuri inei. Pamusoro vanhu venharaunda ino, ini ndoitwawo Abigail Kapangami. Ndofunga mose munondiziva. Ndiri sawira wemusha muno. Love More namai vake vakaviga munin'ina wangu. Ininiwo nemurume wangu tikazovigawo mukoma wake zvamunoziva. Saka zvinozvi Love More takazivana imo muno matakaiwo 2007 muno. Takanga ndisingamuziva, asi paakaita hondo yake yekurwa kwaMwaira taigara kunonzi kusitira kotari. Kusvika nhasi Love More aenda kuSouth Africa tiri muno. Vasvika kuSouth Africa kuya vashanda, vadzoka ane urwere ihwoyu hwekuvara. Tichingowirirana nemukadzi wake namai vake vari apa. Saka nokuona Love More kuona kuti sawira wangu anogona kundibetsera, anondidana, uyai sawira undibatsire urwere hwangu. Saka ini handina kukwanisa kuramba, ndakangoshingawo. Ndofunga chekutanga takaenda kuMarondera hospital. Tasvika Marondera hospital
Patasvika kuye kwakuenda kumanesi. Ndofunga manesi akati ronda renyu ridzokerai naro kumba. Patadzoka svikanzi endai naro kuPare. Patasvika panapa takangorara zuva 1. Patasimuka pano pataenda kuPare. Patasvika kuPare ini ndindaendire mutungamiri. Ndakanga ndakapiwa tsamba yewelfare kuwelfare kuGoromonzi nakansera. Ndaifamba netsamba iya. Pandatosvika kuPare netsamba yangu. Vakatirapa zviya zvokuti itsamba yewelfare paidiwa mari. Saka tsamba yewelfare ndikatashandisa. Vakangogona madhoktors akangogona suka ronda nemishonga yatanga tatenga netsamba iyai. Ndobva atiti chidzokera henyu kupi kumba. Ndokudzoka kwatikaita kusvika nanhasi panapa. Saka tauya panapa hama dzangu chekubata hatina, anotipawo mushonga hapana. Ini ndakasvika kutsvaga mumwe nurse aid anogara hapana saka tikati tibatsirewo tichikupawo zvatetawana. Tikawanawo bhakiti rechibage tomupa, mai vakawanawo bhakiti rechibage vomupa. Saka ndiye watanga tichibatsira kugeza nayo kusvikawo nyedza kunzwa dzatakurwa idzi. Ini ndino kutsvaira pamubhedha para tikatonodzirasa kusvika nanhasi. Saka ndakundikana ndini ndakatoita pfungwa idzodzo kuti rega ndikoshedzawo vekuRadio Zimbabwe pamwe vangatibatsirewo tigoona rubatsiro tigobatsirika naRafu haagone kumuka. Hama chaidzo dzinomubatsira hapana. Mai vake ndo vagera apa vachembera. Saka tikukumbirawo rubatsiro vanhu veZimbabwe kuti tiwane zvese zvataurwa mishonga kuti pamwe angamuke here nengozi iri kutaurwa iyoyo kuti zvinofambiswa sei, inogona kunondoripwa here, zvinoitwa sei. Takutozvisa kumhuri yeZimbabwe ndimunoziva zvinoitwa tigone kuitawo pana Ravhu. Kunyangwe zvake Ravhu wacho asingazogoni kumuka asingazodi, asi tinoitira vana vake vasara mangwana nekuti ngozi tinonzwa kuti inoenda kuvana inoenda kuhama. Saka ndozvatakuitira, ndozvandiri kutaura zvandakumbirawo kumhuri yeZimbabwe. Ndatenda hangu. Pamusoro abereki ndino ndashupika naRafu iyeyo, hapana chondinokwanisa kana kuti ndimubatsirawo nei, hapana. Ndakangogarawo sokugara kwari kuitani Ravhu wacho kurwara kwari kuita ndiko ndiri kuitawo. Saka ini ndashupika ndashaya kuti ndobatsirwawo nani. Ndotokumbirawo kuZimbabwe murume handina. Ndapedza. Nhau yengozi iri kutaurika muri kuinzwa here? Takainzwa musi wacho iwoyo. Saka muri kurongawo kuti kudii nazvo? Tikuchachokuita kuti todii. Hatina mbudzi, hatina huku chokuti tingabhadhare hapana. Takangogarawo kudai. Saka dzinza nditi munozwa kuti ngozi inokupedza idzinza rese? Tiziva kuti inopedza. Toziva kuti inopedza. Saka hapana chokuita. Zita kunonzi Tapiwa Chipemo Mantika. Notenda zvangu ndakuya hangu muBrazil handizivi zvemunyika ino, asi ndasvikawo panzvimbo ichiona kuti pane murwere ari kurwara zvakanaka. Asi nyaya ndaona maonero angu inini zvangu, munhu wakada zvezvizvi ngozi inopedzwa nekuti ndokuripiwa. Hapana nedzekuti tiende kunanani kunanani, ngatine kuvaredzi wemunhu wakaurawa. Ndobotofanira tingoisa kune munhu wadi wakapombwa, munhu wakaurawa ndo pane chi ndokune nyaya. That is my issue. Indai kune munhu wakadi monzwa kuti chi munotaura mhosva yenyu kuti vakomana tine zvishoma, asi masvika une huku une mbudzi, asi wadi wasvika. Svikai kune munhu akakanganisa chi kuti vakomana tokumbira ruregerero, nangu une chitiyo handiti maonero angu votangira ipapo. Zvese zvokuti munoda kuti ichichi kupedza nguva, indai kumunhu makakanganisira vanhu vakanganisira munhu, mongonosvika moti tokumbira ruregerero, monzwa kuti zvinobuda chii. And I think this is life. Thank you very much. Nhau iri panoka ari maonero angu inini, inogona kunge isina kunyanya kuoma, in the sense that mhuri yacho yakatadzirwa muri kuiziva, mombe dziri kudikanwa muri kudziziva,
izvi zvinhu zvaida kuti paine vabatsirika dai kunonzi matanga mafamba madii, zvimwe zvacho zvaitokupedzerai mari yakawanda. Saka pari zvino maonero andiri kuita ndeyekuti hongu tiri varombo, asi pakutoda kuti mudeme kuti kana iri mombe 1 imboendeswa, munhu anotaurwa naye, mufi anotaurwa naye kuti shamari, takakutadzira, tiri kuzviziva, asi huona nekuti iye anotoonawo futi kuti mhuri yandiri kudhira naye yakamirawo sei. Saka ari mafungiro angu ndeyekuti paifanira kuti pangotsvagwapo mombe 1 nembudzi 1 kwakuendesa. Nyaya yeurwere inyaya yakazvimirira yega, asi nyaya yakaoma zvikuru ndiyo yengozi. Uyu kana akanzi ati ti, ngozi haina kuti ti, inosara ichiteera mumwe nemumwe. Saka vari vakoma vacho vamwe vandanzwa kuti vati tiza panapa, ngozi haitizike, inoda kubatana pamwe chete. Isusu tinogona kukupai anokubatsirai mahara kuti mufambe naye, munoripa mushonga wengozi kuripa. Ende pasina kuripwa kwengozi hapana zvamunenge maita. Izvozvi dai kurunzi mari iripo, kuri kunoripa, maiona kuti mukomana aifamba, hongu akaita accident, hongu akakuvara, asi kana ngozi ichiti ndini ndakazviitisa, zvichireva kuti ikaripirwa anofamba. Akakanganisa asi akaripira, andichakaenda kujeri. Kumwe kuripa kwamunoda ndekuti kwasara kwechivanhu, inova ndiyo ngozi inofanira kugadziriswa. Saka ndo maonero angu, kungobatsiranawo mukuona. Tikati hatina, imimi especially vakura, aiwa hamuna dambudziko, asi vana vamuri kuzvarawo ende vanenge vasina kana history yekuti tinofamba takananga nekupi. Idambudziko guru ramunenge maita iyi. Hongu ando chirongwa chatanga tiinacho, mazvinzwira mega, zvinonzwisa tsitsi. Zvoitwa sei kana munhu aine dambudziko rakadai? Hanzi mushonga wengozi kuripa, asi chekuripisa chacho hapana. Unoiona sei nawo iyi kunzima zimbi ndaba, kumadolo anzima, mthwakazo omuhle, mahlabezulu kunzima kakhulu. Undoda ufuna usizo okuncane lokho uzokwazi ukuthi ukhiphe, ngaze kube $50 cents, kuyakhona ukuthi kumsize lo ndoda lo leli la endlini. Akukho kuningi okufunakala, bafuna inkomo ezingaki 3 nembuzi ezintathu. Kusho ukuthi lo ndoda lo uyamzwela empeleni, uyaphuma uyakhupha ukuthi ndoda wangibulala, kodwa ufuna inkomo ezintathu nembuzi ezintathu. Mahlabezulu asisize omunye wethu akwazi ukusukuma la embedeni. Naichera varipo vaiti ncebe ezindaba. Inkeme. Ndafunga kuti kutaura ndemere kuti haugumuri yezimbabwe aiwa kufana kwatiri kuita. Ndo chirongwa chatanga tiinacho, mazvinzwira pakaipa kunzima. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asi marinzwa shoko vanobatsira tibate veDrumas Media, tokupai nhamba dzavo mokwanisa kunge muchivabatsira. Ari kuda rubatsiro kana vabereki vacho zvakare, kwandiri ndichivatarisa vanotodawo zvakare rubatsiro. Zvakaoma, hanzi amai vatsva chii, mwana akatsva chii, nyaya yacho yakaoma. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Rangu zita Mutsi Andrew Neshamba, umandla ngosi lona. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga,
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah.